saka maloko ini wangu ndakatesa maloko makatoti unotodedzera kuti ndikuya kubulawayo iye toti Waruna akati kuenda kubulawayo saka richoti itowana mukana saka tikati aiwa totoziva dzimai wakanaka like iye musikana uyu nezvangari munhu wekuti aifana kuwana treatment inorapa maronda ari mudombo iyayo hosha ipi iripo akatenga motikari nyowani motikari aingoona mubhoneti riri motikari iri yemuinjini uko mberi kungovhura sokona kune tsvina anditeka zvandiri kutaura izvinhu zvitori live asi zvokuti tikatoti munhu yei uyu nevanext door vacho vakutozidzisa zvoti vakutoona nyaya idzidzi vanobva vaziva kuti shuwa tinganyevere vanhu kuti yaiti kutumire nyuchika isu hatina nyuchipa asi tine imwe minamato yekugadzirawo zvinhu zvakaita sezvipi saizvozvo saka nyandika chekuti kunyuchi ukuku ndiko pamukoma ziko iko kwanditeka munhu asazondifonera aiti mutumwa ndoda nyuchi amuna mukoko ndina mukoko yenyuchi dzacho panditeka asi uchimunawo unotiraiva gonyeti uchienda kuBotswana mukadzi anosara ari muno mu 2 weeks mwedzi asina vakadzi ava musavatrasta kana wari mamero wanawo dai mweyarisira zvakanaka mamero ndosaka vachinzi gender yefemale kana wari moja. Ladies and gentlemen, tadzoka zvekare namutumwa Masango. Mukoma zigo tinoti zviri kufamba here? Zviri kufamba, hanzi makatumwa here zvechokwadi kana kuti makazvituma? Isusu takatumwa, takatumwa. Makadi zvenyu vateereri paZigo TV. Aiwa ndotenda ndinonyu mutumwa Masango zveshuwa. Takatumwa. Noona mazuva hamuchanetsana zvakanyanya naApostle Chiwenga. Mese muri tu kukura here machuwa mese muri tu here? Tagara tiri machuwa. Asi chinditika ndechekuti kana chimwe nechimwe chine nguva yacho. Panguva yanombotipisawo isusu tinongopindurawo zviri kuenderana nenguva ipi iyoyo. Saka izvozvi tiri kuparidzira vanhu shoko kuti vanhu vambotendeuka, vanhu vanamate, vanhu vachiponeswa, vanhu vachiitwa zvakanaka naMwari. Munoparidza muri kupi mazuva ano? Mazuva ano izvozvi ndikutoti wiki rino ndatanga kuti 1 muno muHarare murugare. Bhozi muno muHarare ndane nguva shuwa ndichitendera ndiri kunze. Asi vanhu vaitonamata zvavo varimo mopi muno muHarare. Asi unongoziva kuti mabasa mahombe anoitwa namuprofita aripo akasiyana nevanhu vanenge vachingoshumaira chete muprofita asipo. Yes. Saka kutanga izvozvi last week kuti nezuro Sunday ndanga ndiri pamachipisa ndichiita munamato andakaona vanhu vakabuda nouwandu hwavo kureva kuti ikozvo zvitamo muno muHarare. Toda kumbopa vanhu nguva muno muHarare vambokomborerwa chaizvo nesimba novanenge vachibva nzvimbo dzakasiyana siyana muno muHarare ndo musendaka. Saka tiri kuti izvozvi futi pane vanhu vakabva kunze kwenyika vazhinji vanga vari kumamisha vari kupi vari kutanga kutouya muno muHarare tichionana navo. Saka vanhu vakawanda tiri kuonana navo vachibatsirwa matambudziko akasiyana siyana. Ndonzwa vamwe vanhu vachikuti chiremba sejari iri kupi? Sejari iri kurugare paAC 35 muna Mambo. Ndomairi sejari yedu murugare imomo. Yes. Alright. Panhamba vanhu vari kusvika vachikropa nhamba yatakaisa pascreen wobva vanoisa yavo. Saka da kuti mumboidedzera tisati tanyatsotaura nyaya dzatinotaura nadzo. Alright, nhamba dzedu isusu namudara nhamba ipai ipamba here, nhamba dzefoni here? Ipamba panozozara kana tinoda chingotipai yefoni. Yefoni 0773 066 354 kana kuti 0776 581 698 kana kuti 0776 581 704. Makabata nemusoro. Aiwa. Kana utori muchovhi wezvinhu zvacho ndoziva kuti chiro wakatokodzera wakamutsa unototaura ndozviripo. Yes, ndizvo chaizvo. Aiwa, ndikupaona. Last interview yatakaita makapa warning muchiti nguva yatakupinda iyi ndonguva yekurohwa kwemakuva, ndonguva yekuvakongudzosa mweya mimisha chichi. Pamati nguva iyoyo inguva yakanaka zvayo asi inguva futi nemhepo dzakaita dzakawanda. Ndakaona mhepo maaccident mitikiro aita imwe ndakatonayo kwaMutare vanhu 4 vefamily imwe chete vachifira mota imwe chete. Chinoitika mukoma Zigo nguva iyo ndiyo nguva yatinokurudzira vatendi kuti vanamate. Chiono asingaende asinganamate kumachechi asi wanawo vanhu vanokubatsira. Ende asati yapera holiday baba.
vanhu vanofunga mudzi munhu ngwati kutaura zvemufirimu tinenge chitaura zvinhu zvatinge taoneswa kureva kuti vana vedu mumasangano totovavakira minamato yokuti vafambe nayo. Yes, saka tsaona inogara pane inongoitika tsaona yagara inoitika asi mumaholidays munoitika matsaona akawanda anokonzesa matambudziko akasiyana siyana kureva kuti vavengi ndipo vanosimudza mhepo satanism ndipo inomira zviri serious. Izvo zvitara kwatiita kuno kwamwe vachitobva kumabasa vachitobva kwakaenda kumakuva ikoko basa rikudzoka richipera kutara kwatiita kuno kumwe munhu aitobva ikoko akutosvika achitorambwa nemurume inokuti ndonguva inosimudzwa mhepo. Saka tiri kuti isusu zvese zvasida kuzvitendera kuti zvinge zvichiitika tichiti vanhu ngavawane nguva yekubatsirwa vanhu vaone nguva yekunamata Mwari avaitire zvakanaka. Pamuroti satanism itoriko here kana kuti dzingori nyaya iriko nkomaziko satanism itori yakanyanyisa pano vanototenda mazviri ende satanism yatowandisa izvozvi yawandisa pane vatenda mazviri izvozvo inokuti ndine mumwe murume wandakabatsira last week izvo nhasi ndichitomubatsira ndaida kuti tichamubvunza kuti anokwanisa here kuti nyaya yake mumboenza kuinzwisisa. Murume iyeyo ane imba yake yaakavaka imba iyi aiti makusena chimuka anoona ropa richiyerera mumba ropa kungoona ropa rakangodonhera mumba so richingonzi ropa ranga chingoratidza kuti rikuyerera mumba. Akatendererawo kwakasiyana siyana ndokumukwanisa kudoma kana mazita evamwe vanhuwo kuti anenge aendawo zvoto zvine mazera vakatoenda kuno vamwe vanhu vakawanda novamwe vanhu mbiri nyaya yekuti hapana pafunga vamwe vakutoiziva nyaya iyoyo munhu iye zvari mumaoko mangu ndano 2 weeks nyaya idzo ndichidziita asi zvotobva ndaita minamato andikaita nezvandikaita zvakabva zvamira kuti kwa akatenga motikari nyowani motikari aingoona mubhoneti riri motikari iri yemuinjini uku mberi kungovhura sokona kune tsvina anditeka zvandikutaura izvinhu zvitori live asi zvokuti tikatoti munhu iye uyu neva next door vacho vakutozenzisa zvotova kutoona nyaya idzidzi vanobva vaziva kuti shuwa vakauya chiti baba zvinobuda zvinotiitira zvakanaka here tikati anhu tikatinamatina zvazvo chiendera mukwamaziko nchekuti isusu pane patinogona usati muprofita mumwe nomwe ani pano specialize napo pari serious yepo chaipo. Yes, saka takaita neminamato yakatikaita zvakabva zvapera. Saka satanism neuroyi zvimwe chete chinoitika ndechekuti pane uroyi hwemushonga iye yekutotora mushonga chacho uchitokanika kozoti satanism uroyi futi ushireketwa anditeka leve vanhu vanenge vatojoine chatova chigurupu anditeka cho vanhu vanenge vachiita vanotenda kuna satani anditeka asi obvious mukuru wavo anenge akatoshandisa futi mishonga iri serious anditeka. Yes, kozoti kuno vamwe vano mishonga yezvidhoma vasiriwo satanism asi mishonga yezvidhoma mishonga yezvikwambo anditeka kozoti satanism anogona akatogadzira pamutumbo wake iye pachake pokuti anogona kutongotaura panapa akangotongogumbuka panapa akangonongedzera motikari so ine vanhu yakutoenda kuti atsaona dzimwe angona ngatori mumotikari ipi iyoyo akatogara motikari imomo otokwanisa tsaona vanhu vese opera kutofa iye otobuda atori munhu ari right asi nyaya yekuti chispiritual chinge chitori papi ipapo saka kureva kuti satanism itori mhepo inogara pawa inenge ikatogadzikwa muropa remunhu. Yes, saka ropa repa rinodeuka rine kwarinoenda kureva kuti pane kuota kwavo kwaanotozvipira zvinhu izvozvo ndimazviona. Yes, saka satanism nevamwe vanoita zvokumuka usiku wekumamisha zvinhu zvakatotisiyanei asi vese vanoita chinhu chimwe chete yatiteka. Manye mumbopinda kuoneka fee here kana wakatumwa kureva kuti tatojaira ndozvatovapo kana uri musoja watenda kuhondo chiro katonzi hondo nhasi yatomuka kwakati makutobata futi mwana anokuisa hondo kureva kuti wafanira kuva nefee ndozvawakatoita zvawakatoita kana wakatumwa naMwari wafanira kuva nefee asi wakazvisa panyama zvafanira uda kunamatira munhu auya nemhepo iri serious iwobva watanga kupanika ndiwe wachiye wakatumwa kureva kuti mhepo haina wateipa mukana wekuti inotokukurirai saka kureva kuti isi hatifanira kupanika matambudziko atinotoona. Yes, then pane nyaya yanetsa I think yato nenguva asi pazoita kushayikwa kwemwanasikana wacho kana makanzwa nyaya yemusikana anonzi Ruth anga ane problem yeurwere hwanga ainawo ende vanhu vakadoneta mari chichichichi vanhu vakanetsana
but mvunzo wanga kuti vamwe vachibvunza vachiti kozigo ananzi baba Masango wako nei vasingabatikire chi munyaya dzakadai nei vasingaendi kuparire nyatwa kwacho vonobatsira vanhu vari kutondetsikana. Chinoitika ndechekuti kuparire nyatwa hakungosvikwi zvokungoti ndatouya zvida kuti ndibatsira vanhu vatoriwo vakutorapa vanhu vachitsvagawo mari anditi mapaona vachirapa vanhu. Saka ndakasvika paindotaura kuti izvozvi ndoda kuti vanhu vasari kurwarawo ndichita zvandinoita kuri kuti vanhu ivo vaenda ikoko vaziva kuti toenda kuchipatara. Isusu vanhu vakauya kwatiri isusu tinovabatsira kwatiri isusu. Uzati vazhinji vanhu vari kuburitswa muzvipatara umwe achitoya kwatiri chivabatsira. Hatiriwo chipatara chishande, chipatara chine pachinoshanda. Kozoti pane chivanhu chinenge chiripo pamunhu. Saka munhu makatadzamara mamirisa kuchipatara varoi vanotoembera mumaoko kuti zviri zvaita se zvaita. Because vanenge vakutoti chero mushonga wakatobayiwa chero jekiseni rakabayiwa haikwanisi kutsopesa muroi. Rinotowedzera zvimwe zvinhu zviita chitopa nemuroi izvozvo. Saka kureva kuti vanhu vaya vaisusu hazviri kuti hatina shungu dzekuenda kuvanamatira. Tine shungu dzekuenda kuvanamatira. Asi nyaya inoitika ndiye kuti haungojambi munda musiri mako. Yes, tu kune vanenge vakatoendesa vanhu vavo ikoko vachitoti isusu kureva kuti vane kutenda kwavanhu kwakasiyana. Yes, andimapaona. Saka isusu tikadedzwa kunzi amatumwa murwere uyu mukunzwa nyaya yemurwere uyu hatingojuma tega nekuti takutoenda obviously dzimwe pamwe maprofita waito wabatsirawo sefamily yacho ikoko. Saka umhanyire pamberi obviously vane zvavo zvavatotendawo wotosvika kuti ndini madzibaba Masango kuti nditoite zvakati tinonzi madzibaba isu tine kwatinotenda totenda pamwe totenda mapentecost hatitidi zvemapostori andika. Saka kureva kuti hatina kuregerera vanhu vakadaro. Vanhu vakadaro totovakurudzira kuti kana vachinge vasangana matambudziko akadaro ngavatidedze. Like iye musikana uyu nezvangari munhu wekuti aifana kuwana treatment inorapa maronda ari mudombo iyayo. Hosha ipi iripo kureva kuti isusu kana tikasvika tinongomunamatira tanamata kensa iri mudumbu ida kutozirapwa. Chiremba anogona kukuudza tino malaria iwe pauri ipapo asi chachapedzisira kuita kupa treatment yemalaria akakupa pains haikwanisi kurapa malaria ba. Kureva kuti kana munhu ane dambudziko iroro anofana kupiwa treatment inoenderana nechidambudziko iroro. Tine vanhu vakawanda mukomaziko vakauya kwatiri uku vane matambudziko emakensa iyayo vane matambudziko akasiyana siyana mukomaziko eurwere. Umwe itobva akatozvima makumbo chaiyo aitonzi mangwana adera kuti operetwa tichimubatsira anditeka. Ndino mumwe mukuruso wandakabatsira so wekumasoja wakanditeka aitorwara zviri serious akatomboenda kuIndia akatooperetwa. Unzwa uzati akauya kwandiri akati baba dambudziko iri ndanzi ndine kensa makumbo. Ndikati it's okay chimbondipawo 1 week ndimhanye nemi. Izvo zvitara kunoku munhu akupfeka bhutsu kutara kunoku munhu atwa right anditeka. Saka nhau inoitika ndiye kuti kensa dzimwe dzatinotaura nezvadzo chivanhu chichikagadzirwa. Saka yes, saka zvinhu zvinoda kuti mutange mabvunzira kwese. Isi zvakafanira sikatotaza dambudziko ramunaro panapa irika ende kuchipatara munorapwa kuchipatara. Tinoona mwana tinorifira futi kupi kuchipatara kuti ai dambudziko iri harisire chivanhu iri itori nyaya yakamira yakadai uda kuchipatara ende kuchipatara. Vanhu vamanya kupi kuchipatara. Kuno vanhu kuzafanana nezvidhoma chaizvo kana zvikwambo chaizvo zvinomwa vanhu ropa. Pane munhu angona yakaperezeka asachitomwa ropa. Isi chatomwanisa kuita sinhu chokuprotecta kuti asamwe ropa. Awega kumwiwa ropa tomuti isu zvawamira kumwiwa ropa iwewe chienda nowedzwa ropa kupi kuchipatara. Yes, asi tamba munamato wekuprotecta zvinhu zvipi izvozvo. Saka nhau yamukutaura yemusikana uyu hatina kuregerera ba. Zvese zvandakambozviona uchiti zvakafanana madezi atenda maredhiyo baibai anditeka achitaura unoziva kuti madzibaba ubva kutaura apa asi paita mumwe munhu azouya nedambudziko rakati. Vanhu vaya vauye kwatiri vovai vanhu vaya vanenge vane vanhu vavo vanenge vanavo anditeka. Asi vanhu chete musingazvinzwisise chete kuti zvichiitika vanenge vane vanhu vavo vanenge vanavo wozopedzera pa kuti akazoenda kwanhingi anditeka. Saka nyaripo anditeka. Saka isi kuti isusu wakavimba kwatiriwo isusu atobva padambudziko apabhurisha dambudziko rake akaya kwatiri sinotibatsira chiita richifamba. Yes, taenda kwamadzibaba nhingi vai madzibaba Masango taenda kwamadzibaba Masango ndikwatiri tobatsirwa tiri anditeka. Vanhu vomboonawo kuti tinobatsira sei animapaona. Saka vazhinji manje vamwe vari pakati pekushora kuti madzibaba here dzimwe dzenguva kuti unzati pana mwana unoya paFacebook apa chinyeba
dzimwe dziri nganga nemaprofita futi vachitotuhisa futi tonawisana pachedu tega cheche mukati momo dzakupikwa ndakatomboenda kokuenda kazombodanza hapana chakabuda umwe achiti zvakazoti yes maghost account anditega vamwe saka muso imwe munhu anenge ane dambudziko anobva atongopanika kutouya iye danichi ane dambudziko usati nozuro ndaibvunza nomwe munhu so baba munhu iye akabva kuAmerica zvanzi baba uzoti zvandaiona ndikabva kuterebva kudhara kuita maprogramu kudhara asi zvandainzwa manje nevanhu nezvandasvika panapo ndichizoona paground ndikazoti dambudziko ratendera kwandakawanda kwandaenda manje rega ndimboenda kuona pamasango ayo timbonzwa kuti pakaita sei ende shuwa dambudziko tikasvika takabva tabata dambudziko racho shuwa tobva taita zvatakaita zvakaenza kuona kuti in 1 week munhu iyeyo dambudziko rakafambira rapera unza nditeka ndisaka paipai panambotera nemba panichiti ndine vanhu vandoda kungoona ndichikurukura ndiwo vanhu vachivavo dambudziko rese rapera kuti munhu akutoenda vamwe vanhu vake ofuta nditeka kuita kuti nhau iripo ndoti vanhu vanonzwa zvikawanda kunzoko vanhu vachishatisa mazita yani mazita edu isusu like ini ndikuti munhu ngaayazvionere pamunhu sefochi katite kana kuti ngaayazvionere wega panzvimbo usvika oonekwa nomunhu waMwari vamwe vachinyotaura zvematambudziko ayo ndikuti mwe munhu anofoni akagara mba kwakati madzibaba tobatsa pafoni izvozvi obva kuti baba pafoni panto appointment yekuti mutotaura nomunhu waMwari apo nongati anowakomana kudera mafoni wayo kuti mudaire mutaura ndichi nomunhu waMwari mutita appointment mudai kwanisa kundina matezvo ndikari pafoni bozi zvikuya kwandikwanisa kuya ikoko ukati munhu utita staff asi uchipatara wakahwara unomhanya uchipatara kumini kupinda mukiu chaimo chaimo asi unoona kuti munhu waMwari ndiwo anenge ada kudzikisira titeka satati ngatisadzikisiranei vanhu ngavatende kuna Mwari tu vanhu vasanzwe zvemashoko evanhu kana une dambudziko ndo unofanira kuti mhanye kuti unzwe kuti anoshuwa dambudziko nganga ndimani ndinobatsirwa andimapona Wamaziko makaita mudumbu michero mumutoni yaHarare chemo munopedza maenda chiri pachikona cheche kuti ai kadiko dzabva chikona zvozvo kunzi munoonekwa vanhu zvezvika amuzvifunge zvezvi zvatiteka ye auchifunge zvezvi unoti munhu mapuresa kadiko enda pachikona iye tefurana titeka saka nyaya kuti vanhu dambudziko kana munhu dambudziko chawana ro chanditeka unotsvaga muprofita baba ende zoti vachinji vacho veseka vanozipedzisa kuti vamwe vanotenderera chiri kupi nekupi chiri mapenda kosi chiri kupi asi munhu anozipedzera kumapostori ndiko anopedzera kwedisi ndiko anopedzera watova kuna madzibaba masango ikoko kwavanenge vachishorwa yes saka vazhinji vazozoti vanhu tinonge vanhu herisi usiku handidi kuonekwa tirapa private yavo tovabatsira handiteka ndinomwe munhu andikamboona chitombopa testimony imwe chechihombe so munhu iyo ndikatobatsira handizikanaona wangu wesangano munhu iye handiteka akaita almost a month munhu iye ndichimubatsira ndikazomona bakupa testimony akaroasuta vari God bless you akati Mwari akanaka kunokonza aitokanda mari refu ikoko baba kwazo uchichi kwanga totaura kuti kumapostera ukandwe mara ndiona tosiya azati dzasoti kuti vanhu vanoshora asi kwedu kwari kupora vanhu baba yes atisi kuti tiri kuzvikudza asi Mwari wati kunamata ndiye kuti tuma kuti taure izvozvo ende Mwari wati kunamata achiri kuti tuma yes uzoti pana vanhu vanotaura uyo munhu waMwari achiri kutumwa uyo zvinge zvamboendwa ngaambowedzera simba kunamata vanhu vanotoona asi havakwanisa kuzokutaura kuti imbowedzera simba baba anenge achisaizwa then pamatambudziko aya iro holiday ndofunga mbavha dzanzi naMwari navafonerwa nevanhu hobho ndabirwa laptop mumwe ndapindirwa mumba mumwe ndadii ende vanhu hobho varingotaura kuti nyuchi mumbozono nezvenyuchi ndotenda mukomaziko inini izvozvo handizvigone kutumirawo nyuchi handizvigone ba izvozvo ndinganyevera vanhu kuti yaiti kutumire nyuchika isi hatina nyuchi ba asi tine imwe minamato yekugadzirawo zvinhu zvakaita sezvipi saizvozvo mumwe nomwe anomutumi waniwo wake kureva kuti vanotumirawo nyuchi vamwe vanotumira makudo tinongoti ngochingonzwawo handiteka kuti vanhu vakutumira zvinhu zvakaita se zvakasiyana siyana zvichibata mbavha chirikura choti mbavha dzibatwe aiwa ininiwo ndinongoitawo ndine marapiro angu andinoitawo nemabatsiro angu andinoita se andinoita panhau dzekubirwa kwevanhu yes zvichifambawo anditeka saka nyandika chekuti kunyuchi ukuku handiko pamukomaziko ikoko anditeka munhu asazondifonera aita mutumwa ndoda nyuchi hamuna mukoko ndina mukoko yenyuchi dzacho pa anditeka asi uchi munawo uchi wokugadzira kuti izvi zvifambe ndinawo alright I think tichipendera pane nyaya yemunamato wamamuchindudza yes ndine mutambo muhomba ndoda kuseta parugare ndichiri kuprepare mutambo iwoyo because mutambo iwo ndoda kugadzirira chaizvo
zvekuti unofana kuti uite mukurumbira. Saka mitambo miiri anchida kuronga, ncharonga mumwe muno muHarare, umwe nchauronga kunonzi kuMaMutarueni. Kwese ikoko kuda kurongwa mitambo yakakura. Saka mitambo iyo I think ichange tichikuudzai kuti kufambiswa sei. I think maybe ndimi vanhu vacho munenge muchitinge muchitozivisa vanhu kuti zvichitese zvifambe. Saka pane pachiitwa zvinhu zvakasiyana-siyana pamitambo iyoyo. Saka tenda kuti Mwari achatitira zvakanaka, Mwari achitibatsira. Funga tane nguva tichingotenderera kunze, tichienda kunana Gweru, Bulawayo, nzvimbo dzakasiyana-siyana naMutare. Saka izvozvo right now tiri kuti tiri muno muHarare, toda kumbosimbisa muno muHarare zvine simba. Asi wagari weGweru ndikuti tandamboita kuti mawiki futi Friday muchete chambodonha futi mupi muGweru, kuitira kuti vese vatidhuze neGweru kwanofanira kuya kupi imo mutosangana. Asi nawo hombe iripo ndiye kuti muno muHarare tiripo, ende vanoda kubhuka maprivate yawo. Hatina nyaya yekuti anzi musi wakati tauda kuti vanhu vatouya panguva yaungoonera mukana chete mhanya, ungofona ukangoona nguva chiuronzi nguva iripo yekuti hapana mumwe munhu aripo panguva ipi, iwe wakutouya utosangana nomunhu waMwari. Mumwe munhu anenge ari kunze kwenyika kuti aiwa unotanga kuti appointment handitika wobatsirwa. Isikasiyana nomwe maprofita mungu maziko. Bozi chiripo chekuti ukavura mumwe profita vati kamati ndikuna matitira emvura tidaisa tutaisiso haungosvikisha izvozvo. Unotanga watoonekwa utokudza kuti aita so wobatsirika handiteka wopinda neprocedure uchiuya uchidzika uchibva kusangana. Vamwe vanenge tifunga kutaura nemutumwa hawataure neni ba. Vanenge dai vanhu vakomana vanhu vadere mafoni iyayo ane mapona. Yes, akusvika kwandiri ane mapona. Mumwe munhu abva akakuti na face yawo tanzwa nekubirwa. Ndotota it's okay. Uya nefoni yako apa muchinda fona ngafuna video ko fona undiona handini it's okay otenda. Ushuwa na madzibaba masango acho mwacho vanenge vachinyebo dini mumasango. Yes. Sapa photocopy aripo yagara aripo. Chiro chitupa zvine maphotocopy. Tichivhara hatingavhare musina kumbopa warning hatingati warning musina kuudza varume nemadzimai vanofarira central local. Aiwa izvozvo okay. Pano mwana ngaitanga kutiona nhasi. Shuwa zveloko zvezvezvo aiwa zviriko ende zviri kutoitwa. Ende tikuona vazhinji vari kupopora kuti aiwa zviri kufamba. Yes. Saka tikuti vanhu ngavauye vasaite kumanzwira, ngavangouya chiita waite sei vaonekwe. Yes, vabatsirwe. Yes. Saka mukomaziko mungena zvakafanana chiri nyaya ndati manzwire nyaya yekuti pana mwana anotaura zvisiri izvo. Mukaona kuti isa atipindure ba. Atipindure vanotaura zvakadodha yakazodai atipindure mukomaziko. Andambudzwa achete chete achauya. Boza vanenge kuti vakomana vozvitengesa vada kuzvisimbisa chaizvo nditeka pa social media apa kuti vanogona basa vachizvitengesa kudai. Aiwa nyama yakanaka inozvitengesa yegani. Ndikupaona. Ukaenda mubhusha ukaona uchitenga mabhonzo kureva kuti dzimwe dzenguva pfuma inenge iri shomawo. Saka kureva kuti isusu hatirambidza vanhu kuti vaite zvavanoda, asi kuti vambouya vamboonekwa nemuya Mwari vambobatsirwa. Ende malokisi ende ari kuitwa baba. Murume ari kunetsa huya toti ngi loko, kana kuti mukadzi ari kunetsa huya toti ngi loko, zvobva zvafamba. Apa lokusenda apa ifanike pajoza ndanza nofuna babadzoka futi shamwari yangu wamukasetera wewe ama 1. Ama 1 zvinhu zvinogadzira rudo zvezvezvi. Rudo runobva rwagadzirika. Chengera rudo zvakare. Unodriva gonyeti uchienda kuBotswana. Mukadzi anosara ari muno 2 weeks mwedzi. Asi wakadzi awa musawatrust awa. Kana wari mamero anawa dai mweyarisira zvakanaka. Mamero ndosaka vachinzi gender ifemale. Kana uri mochi kuti variko futi mamero futi bozi pakaipa wakadzi kunyanya. Akadzi kunyanya. Saka amaloko. Ino wangu ndakateza maloko. Makatoti unotodedzera kuti ndikuya kuBulawayo. Iye utoti waruna akati kuenda kuBulawayo. Saka choti itowana mukana. Saka ndikati aiwa totoziva dzimai wakanaka. Munenge munochengera. Aiwa rudo runodiwa mukomaziko. Tinofana kuwana nguva nawo ndivedu ndotenda. Ladies and gentlemen, mawanzwa mazibaba masango manamba zavo ndoaramba achibuda pascreen. Kurunzi wanyanyonetsi kana nekuvabata chaizvo izvo wanyanyonetsi kana wandibata ndoona kukurongera, but nini hamunozati nini manje, saka munongonibata muona kuti aufa. Saka I think tinenge tiinemi panapa next week again tichimboona kuti zvakamira sei. Ipai vana veZimbabwe mashoko enyu ekupedzisira. Tikuti isusu vana veZimbabwe izvozvi tirimo muzororo imomo. Tiri kuti musarivare kunamata.
mamhepo aripo ndo panguva yanosumudzwa. Saka ngatirambe tichinamata. Madzibaba masango vari kutaura kuti ane dambudziko uya. Chero wakatomboya dambudziko harina kupera aiwa. Nguva yaMwari chibage chakadyarwa achimere chese musi mumwe chete. Nguva yaMwari inokwana. Uchiri kurarama chete. Unosachendera nechekuti mukwamaziko pana vamwe vanhu vanotouya vachitobatsirwa. Dambudziko rake ropera uye nerimwe dambudziko rakanonoka kubatsirwa. Anoona ninge zvisiri kutoita. No, zvinoita. Handiteka. Ndoda kuti pawauya patsime. Saka ndikuti nini vanhu musateerere mashoko evanhu. Isai zvimiti zvemweya mutsvene waMwari muchiuya muchibatsirwa. Mwari anokuitai zvakanaka. Ndinotenda. Thank you, and with that, I understand mashoko yopesera we are out.